critical. Tell them say Sound John Love. Yes, father. Well, in the conquering Shumba rules, where you do don't know. Big up myself, mother and father, prince and princess. The love is endless, you don't know. Love can do it. Critical. What's a cooper? Panego Kumbira. Sita Kushupa. Kanano Kambira. Kuleuka Peropa. Bamashinova Kambira. Kutiuso Shiripa. Satudavano Shumira. She was a cooper. Panego Kumbira. Sita Kushupa. Kanano Kambira. Kuleuka Peropa. Bamashinova Kambira. Kutiuso Shiripa. Satudavano Shumira. Unota control wake up. Open your motor. Kunga driver. My drama puta. Asusazo nyanyo reva kumbe segure kana sati wa arriver kweduku foros jeza mukubisi rivers no baba say kana sati wa believer uchoji zikisira haufe wa improver upeni film saka niwe kama gaiva charata kuti uri survivor chirwata kupa pane kukumbira sita kushupa kana nokambira kudeuka kweropa vamwe zvino vafambira kuti uzo zviripa zvatoda vanoshumira chirwata kupa pane kukumbira sita kushupa kana nokambira kudeuka kweropa vamwe zvino vafambira kuti uzo zviripa zvatoda vanoshumira zvavanowanza ndozvipfumura zvavakanopfekedzwa ndozvikumura zvavari kunakidzwa isu tichitambura manje machena ndini ndichamakambura zvatotoda kundisa mabasa esichamisa ndokupachiziviso zvairiyo dzidziso zvazisikira moto mudzidzo cho zvazisikira moto chorwadza pane kukumbira zvichakushupa kanyanokambira kudeuka kweropa vamwe zvino vafambira kuti uzo zviripa zvatoda vanoshumira chorwadza kupa pane kukumbira zvichakushupa kanyanokambira kudeuka kweropa vamwe zvino vafambira kuti uzo zviripa zvatoda vanoshumira ani sezvinorwadza kuti muna kuti o pane kukuti ndipewo zvinorwadza kuti muna kuti o marasta izvazvisipo zvinorwadza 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 unoto kondrora wega upenyu pariyo mota kunge driver mwedere mafuta asusazo nyanyoreva kungwese kure kana usati wa arriver kweduku foros jeza mukubisi river zvino baba sei kana usati wa believer uchozvidzikisira haufe wa improver upenyu firimu saka ndive kama gaiva charadza kuti uri survivor awita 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 my pages have done now. Love can we respect to the maximum, yeah. President, your clip may love me, President, to the maximum, I've done now. Critical. Not them now, so we run the thing in a business, them no in a foreign way, that's how we do it. 2018.